Ya, chiva plata manje chani. Vatipe. Kwa bale chauri kutaura. Chari Gaka, vataurire. Chiko. Taura. Aiwa, ndisi kudai. Pakuyo. Vataurire Chari Gaka. Taura. Briggs, mira baside bempesa wako. Mira baside ba Briggs. Mira baside. Saka Chari Gaka, chichi rukuitika mtown. Taurisa. Kauri ke weekend yaga. Chichi rukuitika. Ndo muzwana ngotanga Aba unazada bale chawata ure. Wadi? Taurisa shaman. Ita usauye kuno. Taura uliko. Unaenda kushow session. Kwenda usiri kushow. Mapolisi ndingi kona asinda usiri kushow Friday show kanasi. Une nungo? Inda futhi. Magasi wani bagoni. Saka stara ko jaro nunza. Stara ko chero. Chero. Eh. Chao sai. Ayo hapana zvatiri kunzwa izvi. Tauri. Chao Tizora unogara muna? 86 zata. Oh. It's okay, Rako, Chari Gaka. It's okay, Rako, Saru Marat. It's okay, Rako. Tauras non swika. Así no compras. No compras. Taurisa, unozazi vari kutaura vanhu vacha mukomula zongo dai. Oh. Saka unawo vanhu vari kuna London wada umoresa. Ani? Brian Heri. Muenda. Andrema buni takawanda vari states vamoresa vari states already. Uncle Benjamin. Benjamin nani? Benjamin Marasha. Okay. Nani? Ne family. Usichokera kuramba nedzoka kanchari. Chari dzoka kanyi. Dzoka kanchari. Wakuita so indaka niyo. Dzoka kanchari. Nyatsomira hapo pamuta. Wakanyatsoposa. Pamuta, benda pamuta. Right. Vatipe. But umanja usingatsobuda face yako uya ukuchayo. Enda apa pane wakomana. Enda pane maface. Smiley. Yes. Enda apa pane maface charo wakurwa marata futhi. Enda ukune maface aya maface. Uindiani mface ari paside pako. Anzani dike anzani. Name Bob Rich. Kuno Kujera kumotora ma fling.
Manje mazvati akuita state street handiti aiwa dzokera kagochale ausati wapedza ko uyu ari pasaidi pako Gava enda pasaidi pake andari Gava maybe ukutadza kubhika mupesi wako angada kubhika ko uyu anonzani uyu enda pasaidi pake mupesi wako vhidi ndi ebaby achana wanipidza pisa dzoka kani Charles Charles tiri kupi apo paya apo mashure kwako kune chiu kumashure kwangu kune NR police station Stolen police station Setara B saka watoita senasi nasi tombotitika pedzo basa so ukambodingira tozona zvatinozoita time urauseka kakari haya kawanda toona nemangwana kudhansi kana come last time muhoro medu usa 28 mangwana munhu wakanga foto ndikadai suzongo mira kapasaidi pazuva pa unyatsobuda unyatsokurova chaiko chaiko sinyatsoita zvauda kuita varatidza vataurire kuti hamukwani vataurire vataka Charles waura marata mirira kuri chimondikura dhingi kana fodya time piwa fodya nauyu izadzarogara nemapekipeki tikaona mafeso mangari tikufana kungoti kana pekipeki ndokutengera time hausida mogwe tora mogwe saka taura ka tipedze vhidhiyo changu kwakareka wanzi wanga wakamboenda kwaumbooneka uri pachechi yemapostori waitsvage chipa pachechi yemapostori samuchechi upostori pachechi yemapostori ava ndine magroup andinomboita sanombotiwo sometimes kana nchimboita nemaweekends hangu not to everyday zvinhu zviya zviri kuti munhu unongoendawo uchingodaidaidaidai nomeita zvako kana munhu uchiita sei uchiitawo zvaunenge uchiita but inenge isiri easy kana nemunhu kana nemunhu but chechi yako chaiyo chaende chechi yangu yandakakura ndichipinda ndowanzonikina chete yandakazosfarira manje paupenyu ndakazosfarira yadzimai kwaukoma kaupedzise nyaya yako shangu mira ipapo mira pazuva apo itozvinzwa zvaurikuenda palight apo padai pazuva eheka unyatsobuda unyatsodzokera mumashure mbichani hauoneka chitauraka kwawapedza wasenza rini by this time ndikuita zvangu macrom job kuita macrom job ndiri muharare yezimbabwe mumbare Mbare mapisi job so tatongoitawo tiri very pure zvato handizvo asi mawani nhasi andambokuona une chingwa futi kwalubhosi zvafamba sei chinogotswa vanhu vanenge vachipota tingidata sei kuita maholding punch vachiita magroup sera vasaka magroup sera aita sei ikuti group sera ine lower department
hairi bocha waita bo sharp. Yes.